Kosha never. Tara mutora ndakasimudza izwi kuri kusimuka. Takagara asi takasimudza izwi. Sezvo ndiri kuita. Mukucha Godfrey. Mambo. Tangamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mubhadharo wangu. Apo ndakakuvakira imba yako yanemboudza kuti pane mari dara. Kutaura izvozvo ndinevha. Taura kuna Godfrey. Right. Kutaura kundwe never. Pamusoro mama. Nedari. Ndichataura nyaya kubva pamavambo kusvika ndasvika muno munasi. Mukomana yakauya kumba kwangu achitada kuakirwa 3 rooms neveranda. Kekutanga ndobvadzoka kechipiri. Ndobva ndamuti ndinokwanisa kuitira sani sekuchaja mari. Iwe pati kupinda musizini yekurima. Basa rako uchatora basa rako rekundirimira. Kusvika tadzosera zvekukuwa mumba. Inimba yako ndikuitira. Tikatenderana zvikanzi alright tichiita hei. Pana anotanga kukoka imba yake. Ndaroera marata. Ndakaona kwakanaya tumvura. Ndobva kuti Godfrey chini pamombe. Ndatakura nesi. Akati mombe ziratakura nesi yangu. Ndikanitakura nesi nebhara ndikauya ndikajikara haire yefoja. Ndapedza izvozvo ndakakumbira mombe ndokumbira mombe dzekukarvetesa. Akandipa mwana wake kuti auye. Nguva dzingosvika 9 o'clock kuzika ndi mwana wacho. Nguva dzangu dzakwana dzekuenda kumba kuvhura mombe kubva dzadzokera. Tisina kupedza. Ndokaka kutanga ikapo nekugumisa kuwa mombe kundirimisi. Asi ndana muti uye undirimire. Tabva ipapo ndakaona kuti atisikunzwisana ndobva ndaenda kumba kwake. Ndikati Godfrey zvawatanga izvo azviperi zvakanaka. Zvikanzi mukoma inini ndiri busy ndikumborima kwa Zozeya. Kana ndapedza ndikapedza kwa majimbo ndozoya kumba kwenyu. Zvakanaka. Ndobva tabva ipapo kubva handiti chiyo murore marata. Ndaroera marata ndapedza. Chini pamombe Godfrey ndakuda kuita zvinhu zvangu. Zvikanzi mukoma gejo harina muromo. Torai muromo ipapa munonamisa. Ndobva ndatora muromo vandanonamisa. Mushure maizvozvo anditi ngoro yakachukwa dustbomb. Ndikatenga dustbomb ndikafita pangoro yake kuti ishande zvakanaka. Kubva ipapo ndandati ndikaenda kuna Godfrey anongondipindura zvimwe zvaka mukadzi unondipindura zvisinganzwisike. Kusvika ndakasimudza nyaya ndikati committee of 7. Committee of 7 ikanditi rega tikudaidzei tikuenzanisei. Ndaida kuenzaniswa kuti aipedzise zvinhu zvandaida kuti apedzise. Ndikutakura fodya ndikuripa fodya ngoro handisina mombe handisina fodya iri mumunda. Committee of 7 ndobva yamushedza neni nevatagara pasi. Godfrey haana kusvika akaramba kuya committee of 7. Tabva ipapo committee of 7 yakanti aiwa pfuurira mberi chikosha nekuti uyu hatimugoni muno muvillage muno. Ndobva ndasimuka bva ndaenda kwaashe vanotaura nyaya yangu ndomamira zvaita ishe muswere. Kana ishe muswere aiwa chiripota nyaya yako uye nayo tikugadzirisei. Taripota nyaya bva taenda iye akauya zvishuwa bva tatongwa kubva aonekwa paakaresha. Bva agadziriswa kunzi iwewe chibhadhara chikosha mombe nekuti wakakundikana kubata matargets ake. Zveshuwa akangosimuka akati handikwanisi kupa chikosha mombe kana mbudzi kana chii. Endai kwamuri kuda kuenda. Kana ishe hazvisinei ini handikwanisi kukusunga nokuita sei. Chikosha chitora nhamba idzi ufonere kwamambo uende kwamambo. Ndomafambira takaita. Izvo zvirikutaurwa Godfrey. Ndanzwa ndakandishandisa mahara. Kwete nakwashandisa mahara. Ndakasvika kuwa chikosha vari kuvaka imba yavo. Ndobva ndiri kupfuura. Ndobva wanditova chikosha. Munin'ina zvidhina zvangu zvashota. Tasati tataura nyaya yekuakira. Kati it's okay. Zvidhina ndinazvo mukoma. Asi zviri kuchinyudzi. Zvazviri kuchinyudzi ndinokwanisa kupai ngoro mombe dzangu dziri busy. Asati tataura zvekuaka. Pachikosha wakandotora zvidhina. Ndakavati torai 1000. Iwo wakwanisa vandotora 1000.4. Ndobva ndanyarara. Ndikatosvika pamba pavo mukoma matora zvidhina zvakawanda. Ndamatora zvidhina. Pane imba yandoda kuti muzoplast kuchinyudzi nekuisa floor mapitch akabva. Wakati it's okay. Ndinende. Ndikati mamandipa nehalf pocket yenesi. Wakati it's okay. Chakabuda ipapo half pocket yenesi. Ndobva ndati mukoma ndoda kuakirwa mumba. Zvikanzi alright. Asi muri kuvaka imba yangu. Ndokuda kuti muye naassistants wenyu. Wakati it's okay. Ndoya naye pamunini. Right. Wakauya wachikosha. Wakawaka. Ndakachera foundation. Wakauya wakandipegera. Ndakachera foundation. Wakawaka kusvika pawakawaka. Right. Wakambowaka bwamira. Ndikati wachikosha. Wenaita watanga kuwaka imba muna October. Saka zvinenge zvichida kuti
tifambe because mvura inogona kunaya. Tikazotadza kubata matagets ekurima nekurimira. Zvikanzi alright. Mvura yekutanga yakanaya. Wachikosha wakamira kuwaka zveshuwa. Ndobva ndaenda inini. Wandidaidza kuti uya utakure huni dzangu. Dzefodya dzasiyiwa kuti pandabopa mombe dzangu pandandozviwa huni padzasvika kwamba. Right, wandidaidza wakati pane pandatenga zvidhina asi zvanzi kwakunaya. Uri kufanira kubvisa zvidhina, ndiri kubvisai zvidhina zvenyu. Ndakutondopaza imba yako ndakumira kuwaka. Ndikati tsoke mukoma. Ndikandotakura 2500 yezvidhina ndikaisa pamba pawo. Right. Ndobva wanditi mvura yanaya. Ndikati ndindotorawo nesi kure. Iwo akati yangu alright, zvamundotora nesi kure, it's okay. Ndobva tandotora nesi batasima fodya zveshuwa. Right, wasima fodya. Wakatanga kusima fodya nemadhiramu. Ndobva wanditi uya utakure mvura. Ndikati mukoma, nyaya yemvura hatina kuirira. Ndakati ndiri kukarivhetirai fodya nekutakura huni. Zvemvura izvi. Abva wataiwa bamunini musadaro. Saka alright, chiuya munditakurire mvura. Tozonobatsirana kusima. Ndikati it's okay. Ndobva watakura mvura. Ndobva ndandatakura load, ndatakura madhiramu 3 katatu. Ndaitakura 2 ndatakura 6 madhiramu. Wasima pawakasima musiwo pandaenda kumba. Right. Pamombe bwayabva watora waikarivheta. Ndofunga wakatora mombe idzodzo kanopfuura 5 days. Kwete kawani ba. Wakatora mombe wakarivheta fodya yawo. Yes. Wakazotora mombe dzangu idzodzo semumo. Wakatoonekwa wakune rimwe village wakutoita mari chekurimira munhu. Ndobva ndatofonera. Ndokwandonamatira. Shamari, mombe dzako une mombe yakanaka wena. Une chimwe chijongwa chiteblack zveshuwa ndinacho. Uri kuchi chinodhonza wena asi rimwe dhonza racho rakura. Munhu ari kutoenda explain wekwa wakandoita maricho. Wakaenda 3 days kumaricho ikoko. Wanza wapiwa 2 buckets dzechibage. Nangu ndakazvinzwa andazvitsvaka pandanyarara. Right, wachikosha imba takawirirana kuti muri kuwaka torowera. Marowera ndobva tobva tapedza zvikanzi alright muningi wakauya wachida mombe wakandidodaisa marichi ndikawapa wakatondoisa marichi hapana kutaurwa ipapo ndikanyarara. Right, wakapedzaisa marichi ndobva ndatoti wachikosha wauya futa wani ndoda kucheka mama. Ndikati aiwa nhasi handikupi mombe ngatibotange taroera imba. Ndobva taroera imba bva yapera. Right, imba yapera ndobva ndati padaitwa being feeling nekuiwaka pamusoro iparapeti imba zvikanzi aya ndoya ndichipedzisa pamwe regai ndipoite basa ndi October, November, December muna January wachikosha ndauya imba ngaichiperi. Ndiri kuti ndikapisa fodya imba yandogara tine wana saka teta kugara 2 rooms hadzizoiti. Ndine wana wasikana newakomana saka hazvizoiti kuti tipakirane newana mu1 room. Zvikanzi alright pamunini ndichauya ndiri kumbopedzisa kusakura pandanyarara. Pandazowaona kumashopu wachikosha wanaika imba yangu mvura yekera ndauda kupedzisa kuti ndada kugara fodya ndakatopisa izvi itori mubhani. Zvikanzi ndinonyunguduka nezuva bamuni uri kupisa. Ndikati pandatsvaga bhirida vauya bvapedzisa imba yangu ndakaona kuti zvinhu zvekunge musina kunyorerana pasi zvimwe zvazvioneka because munhu anenge akuita zvaanoda. Pandatopedzisa imba yangu ndobva wanditi bamuni ndikuda ngoro yekutakura fodya pandawapa. Wakauya mupano munin'ina wangu nemwana wangu pandawapa watakura bwaendesa fodya yawo. Pandati kune mwana wacho utaure baba wako kuti wanzesere miromo yangu iya yawakatora. Kana musina muromo musauye pai muchitora pfungore yaro. Ndobva mwana waye aenda akasvika mashoko. Pandasangana nawo mashoko wakanti dzimai vangu arorwara. Idzi nyaya dzingatisiyane nadzo tozoronga pamuni ndowachikosha. Ndikati it's okay nyarara zvangu. Pandazoisira message yekuti wachikosha mombe handichakwanisiba pakaipa handisi kukwanisa kupai. Zvikanzi aiwa nei wandifonera. Ndikati pane zviri kuitika musauye henyu kuzotora mombe. Ndobva wauya nechisimba makuseri wati ndiri kuda ngoro wasvika. Ndikati zvikanzi newana ngoro hanzi yakaponja nadheni wati donza ngoro yangu yakaponja nayo wandotakura fodya yakaponja kudaro yadzoka yatsemura tube netai yaiswapo waenda. Pese pawana kupatsana ngoro ndakawapa big refertilizer wanditi ndiri kuya nadhakaboy. Pawakauya nadhakaboy wavo wakauya namai wainika mwana mukadzi wavo anika mwana. Ndobva zvatonzi namai onai baba kuti ndimaifambi chitokanya iyo izvo waita izvi wangoitawo isusu toda kuvakirwa
novandatanga ukanya ivhu ndini mukadzi wangu aitoti ini pandonodiridza nesi iye aibva atouya ototanga kubatsirana nawo ndofunga ndo pandakasiyira imba yangu hawana kupedza ini handauzokwanisa kuti ndiwapedzisirewo kuita basa ranga rasara ravari kutaura nderekuisirana nderekutakura foja kwete zvese zvavari kutaura ndapedza izvo zvaari kutaura kuti mabasa akaita munowirirana zvere kwete zvese zvari kutaura zvese izvi ya zvaa zvekungotaura Godfrey akati pamombe kekutanga nekechipiri ndobva zvaguma zvakadaro mvura yaari kutaura iyi takatonzerana mvura munda wangu hauna kurimwa munda wangu hauna kukarivhetwa munhu akakarivheta munda wangu ari muno akakarivheta munda wangu chimbadara ari muno munda wangu hauna kurimwa zvinhu zvandaita izvi ndainotaurawo wamakombe isabho makombe ndo zviri kuitika izvi ndo waitondizora kuti wachikosha muri munhu mukuru pamwana uyu chimbomirai toda kuona nokuti zvaari chatisi kunzwisa ndiye munhu aindimisa iye kusvika tasvika panzi chienda point of 7 dambudziko remukomana nderekuti pari kuti akatakura zvitina akatakura zvitina zvangu 1000 kava 1 room katatatenga katakapwanya 1000 zvitina atakura 1000 zvitina zvimwe zvacho kubva atakura tikamubvunza kudare kwashe kuti kwakatakura zvitina zvangu nemhaka yezvo kandakapiwa nemunhu epo anonzi maitokasi ndiye akandipa zvitina izvozvo paakazviwa huni parikutaura akarikwesa danda kuti kana ndazviwa huni dzako onipa danda akazviwa danda kana ndarumba kwake saka kwese ukatipo panyaya dzekurimana nedzekuwakirana pakuwakirana tikutangira pakurima ndakamuti ngaarime tobva pakurima okarivheta zvichaitwa zvese nemombe zvinoitwa naiye kwete neni naiye tapedza izvo ndokuitirawo imba yako saka haana chaakaita kumunda kwangu murume warutaura zvautaura zvekuti kumaricho izvi aigondipa mombe kumaricho chirudzii nchienda kumaricho chirudzii iko kwakusina mvura ndichora chanenge sina muromo miromo yacho ndakaipiwa nanhasi meseji irimo yakanditumira yekuti enda unonamisa muromo anamisa muromo ndomba muromo wacho unorima munda kwake ndo zviripo saka munhu akandishandisa nguva yakareba achingoninyebera nguva yakareba kuti ndikuuya mangwana ndikuuya kusvikira izvozvi mukatarisa munda wacho isango munda wangu ini but pane chambe ndoda kuziva ino Godfrey uri kuti yo zvino zvese zvawataura zvanzika but wati chandisina kuita chousina kuzoita kutakura foja handauzotakura nekuti iwo hawana kupedzisa kwakaimba yako haunotaura chandisina kuita kutakura inini mangotaura inini mangotaura kuti ndinoda mubhadharo wangu wechi ini handati ndikuda mubhadharo wangu mubhadharo wekuti akasiyira basa rake rese panzira hapana chaakasadzisa kubva pakurima ndo murura mubhadharo wei pakusiyira kwacho ndakuda mari nokuti vanhu vaipinda munda mangu ndo wandaibhadhara nemari mari ko $1 here $2 here kana kuti 20 kana kuti 1 million kwete mude chini ndikuda $450 mude $450 right iyo wadare yarafanana neyatabva kumbotonga mangwanani kamambo zvisina umbo wakakwana ngokuti ukutaura chaiwo iyo zvine zvinhu zvachito hautozvikangama saka tazvikangama tazvinzwa paifanira kunge muine pamakanyorerana kuti chaita izvi mwakasainapa saka izvo makutobvunzwa nendare kuti munoda zvakadini munoda $2 here munoda $500 bond saka zvose izvozvo mudai manga makazvisteta makataurirana musi wekutanga kuti tichada kuita izvi nezvizvi saka manga maungotambana sezvandanzwa kuti uyu anga kutokutambai mautambirana chitsotsi uyu anga ari tsotsi sezvamakanzwa nevhireji kuti itori tsotsi saka zvaritori tsotsi pari kutonetsa ndo pachatonetsa ipapo ndopa inogona kufira iri ipapapo kuti hatisi kuchaziva kuti tokunopiwa chii kana kuti mune pamakanyorerana ona muzvari murauta changamiri nyaya iyi
manzwire ayo ndaita ndoona sekuti mapoints avo angori 50-50. Handina kuona ari kunyatsotaura achiti mapoints awandira nokuti zvanga zvichiitirwa ava neuyu zvakawandawo, ava zvokuwakawo zvakawandawo. Saka ndaichifunga kuti dai paita umbo hunyatsobatika kubva pakutanga pakubatirana kwavo basa zvaigona kubatsira dare. Kana pasina ndoona sekunge zvakangodaro. Ndinoona kunge baba avo wanga wabva avo vari kuita havo zvekungwara kuti varovere avo pasi. Ndaona kuti baba avo wabva kwakuinaisa vakati tamutaza kuti baba ava wane ugaba hwekuti ini pandosvika ndotofanira kupika kuti ndatokudanira mhosva haindibati ndinoziva. Right. Now this is our 1 room, we got 2 rooms, 4 bedroom. 3 rooms in the veranda. 3 rooms. Yeah. Right. Ndo nawe dzatatonga makuseni, nhau dzekuitirana mabasa musinganyorerani pasi dzinonetsa kutonga, nekuti unodzipa mutongo upi madzona zvinhu. Kana muchiitirana basa, ingave hama ingave chii, vanhu mazuva anaya wangwarisa, unoitira mahara, nekuti iwewe wacho unenge musina kunyorerana pasi kuti right tiri kuitira like izvozvizvi zvava zviri zvekungoti ndiwakire imba wondirimira. Hazvina chii mastages kuti ndicharimirwa papi ndichitika, ndichaita zvakati ndichitika, uye hazvina umbo hwekuti ndichawaka sekutaura kwari kuti haana kupedza imba. Zvese izvozvo zvinhu zvinenge zvisiri pamakontrakt. Saka munoomesera majaji, vatongi munovaomesera, nekuti kuti wazoti iwewe ndiwo uri right, uyu ari wrong, hazvinai umbowo. Akaita appeal nyaya yake uyu kuti no ndakatongwa namambo ndikazi ndibhadhare, asi zvandiri kubhadhara zvacho ini ndakamuitirawo zvakati haana kundibhadhara sekutaura kwaaita. Wedza manyepo ichokwadi, hapana anodi anga aripo. Wedza iye zvaari kutaura manyepo ichokwadi, hapana anga aripo kuti dare rikwanise kupa mutongo wekutaura kuti iwe wakakanganisirwa, saka ripirwa pane chimungao wako. Hapana patinoona kuti mungao wacho uri papi. Wanhu wakaita zvekutaurirana mashoko wari wairi. Saka hapana anokwanisa kutitaurira pauwiri hwavo kuti akakanganisa ndeupi, nekuti uyu anenge ari kutaura zvaari kutaura, uyu mamunzwa achitaurawo zvaari kutaura. Hapanai anga aripo kana kuti sabhuku kana kuti ishe, kwete madzimai angange aripo. Madzimai obvious anotosapota murume wake. Saka zvese izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuti isusu mazuva anaya zvinhu zvavanhu vangwarisa. Muchiitana makontrakt nyoreranai pasi, kuita kuti mangwani unoenda kune dare wondotaura kuti takabvumirana izvi, haana kuzadzikisa zvatakabvumirana izvi zvaakasainira, akazongoita izvi. Zvakafanana neroora zvakare, kuti kana muchindoroora nekuroorerwa, itai kuti musainirane, nekuti mune mapinda pakontrakt yamune mapinda, kuita kuti mangwani mukaika muta takabvumirana,
rora ndo ratakabvumirana tikataurirana iro. Handiti zvakuda kuti tiite modernize, tisaite zviro zvataiita kare nekuti matsotsi awanda. Kuti titi isusu ngaabhadhare mombe, tinoti abhadhare kubva pane umbowo hupi. Ndehupi umbowo? Angatitaure umbowo pane zvaataura zvinobatika. Saka nhau dzakadari izvi dzinonzi yafa yakarodha, nekuti mangwani ichenjedzo kuno vamwe vanhu kuti kana tichiitirana mabasa ngatiitei tinyorerane pasi. Wogara nebepa racho wadi wakanyora wotorisa kusvika basa iroro mazadzikisirana, kana kuri kuzobvarura ako wobvarura, asi chengetedza madocuments ako, nekuti mangwani vinhu ukabvarura anokwanisa kudzoka achitaura kuti ndakazoita zvakati, iwe wabvarura bepa iro, unoshaya umbowo. Saka sedare hationi umbowo hwekuti tingati isusu akashandira kuna neva asakabhadhara, kana kuti neva Godfrey akabhadhara zvaari kutaura ndakabhadhara zvisakabatika. Hongu nyaya inenge iripo asi haina umbowo. Right. Izvo zvezvo hatizviramba, asi dambudziko riripo pamukomana paakadaidzwa kudare nekomitosi akaramba kudiwa. Ini handingati ipapo mira auya kudare, dai asina kuuya kudare rangu handiti ndaiti haana kuuya kudare. Pamwe tikazomubvunza kuti ngei usina kuenda kukomiti of 7, pamwe ane chiita hakutoenderebesa nyaya isina kudini. Ini ari pamberi pedare rangu, ende hapana umbowo hwekuti haana kuuya ikoko kuti tingaitonge zvinhu zve. Ndo zvatiri kuti umbowo hwacho huri papi. Aiwa, tangoita open nekuti tapedza matare kuti wape kuti ndanoramba asi ndamura matare because kudare kwaisha akaenda atina kudare kuno kwambo nasawu. Saka Wobva 7 manje ine dare ine dare rega ndine Wobva 7 ndokuti shungudza yangu izoshora umambo nousha. Ndo zvatiri kutaura kuti komiti of 7 ine dare taura tinzo hatapa open hatina waraita. Baba waibuda nemdzimai wachena kurima kwaidi aisara chikanyadhaka mjini pamba pavo. Saka refefezera nhasi vanoverengera paimba here iwo wakanga watozvitsvagai munhu wenyu anokanyadhaka. Inini ndakamirira mwana wangu akanga ambobuda naizvonandasina. Saka makapuwa saga refetilizer? Saka refetilizer vautaura kuti wakabhadhara makapuwa here? Saka muri kuona uyu atoita umbowo hwaasina kutaura mazvono matobatsiridza. Uyu ndo zvaatotaura kuti ndakatobhadhara saga refetilizer ndichiwakirwa ndichidii zvisina kutaurwa nemurume wenyu. Saka ni mazvono sandiri kuti muri kuzoona zvimwe zvokwadi zvaakunodii zvaakubuda. Saka ni ndo patinoti zvinonetsa kuti tipe, nekuti uyu anenge achitaura chokwadi nechimwe achihwandisa manyepo, uyu achitaura chokwadi achihwandisa chimwe manyepo. Saka kuti uitonge pasina umbowo inodii. Ani mazvoona imi sabo ishe chiri kutsi
makanyorerana iri pasi kuti takunyorerana ina hazvizonetseri mangwana kana zvakuzonge mava kubhadhara nekudavakataripa kuti itai henyu zvani zvenyu tagara saka ndopana wazochiona akuya achiuti murume haashanditivo ngei handisizokuziva onai munda wangu wakatwauri wakari matrakita airi paya hamuna kunge makazori mafuta saka zvino kandi ndatini ndikutaurire zvipo ndikati ini ndinobvunza rimukomono ini handinobvunza ninai nekuti ini handabvako naye inini ndakandogadzirisa pandakandogadzirisa musinyare mutaka munemita pandakandogadzirisa muta pani amukanhaone amureko ndikakuta kuti vasengere kudzimai naiye ndikazvipitwa zvakareba nyaya ndikazi makari pachiri kumusoro kunacho ende kudai akamakara makaenda akuti andikati tomani nyaya iyi handikwanisipa titenda kwani kwasekumuswera unomangara nyaya yako kana kuti uita unokwasa handikwanisi nomangara nyaya iyo nyaya nhandamataurira kuti ndobvunza kuti kuzvapa zvamakataurira dai makanyorera zvakati ndezvirakuona makatomba saundi chi advice aifana kuti mkuu as old as you are aifana kunge akatambira advice iyo akaenda kundosainirana mastage awachaita uchandirimira pakati uchandiitira zvakati uchandiitira zvakati uchandiitira zvakati kusvika pazvinodi iyo ini ndichakuakira kubva apa ndichisvika apa ndichisvika apa ndichisvika apa kusvika zvadi zvapera then yaitongeka okay pamusoro mama ndine mashoko mairi andoda kumutaura Godfrey zvechokwadi tinonyorana pasi nemhaka yekuti kana ndakamutarisa muningina kwandiri zvamambotaura zvaizvo kuti maifa kunyorana pasi hazvina basa kuti yahama now tadaro naGodfrey iye haana kunyorawo pasi zvinhu zvakandiitira ini ataurawo verbal semawakira ndakamitirawo verbal iye haana kutsanangura kuti haana umbowo haina kuti akasvika kunda kwanoshiwa akarima akadii akadii handitika inini handina hamuna umbowo wekuti ndakaenda umbo wake ndikanowaka ndikadii saka nyaya iyi iripo ndeyekuti Godfrey aziva kuti iverbal yakaitwa uyu murume akabvuma ndakamuchita akabvuma kuti achandivakira tisina kunyorerana akatora advantage iyoyo yekuti chirega ndimufixe ndirege kumupani kuti haana kwachadini kwachaenda asi mambo ndakaona kuti ndiri munhu mukuru ndoita macontracts akakura handitika ini ndakati uyu mwana uyu haangazombo chinhu chinonzi mombe chikunzi mombe idzi ngatirimei ndakaona kunge zvakareruka zvisina mutauro zvakanyanya mangwana saka ndakazozvidzidza kubva izvezvi kuti zvine mutauro ende hazvijairikeba ende hapana hama yako pamusoro pezuva rineri uyu mukomana uyu kutaura chokwadi pamberi pamwari singaputse ukama haana chaakandiitira ini munganditarisa ndachena musoro haana chaakandiitira munhu nechikonzero chekuti pandaivaka kumba kwake ndakazorila papaya ndakuti vanhu iwe zvawaita zvikazvo ndobva ndanyora pepa rangu ndikamudaidza kumba chiuyayo tisaenderane pasi akarambawo imba isati yarorwa marati zvekuti ndingade ndakagumira pawoplate aramba ndobva ndani namai baba mwana musati chinya ingoendai munorufa imba yake mwari ndiwe munhu wese ndopana anorufa imba yani yemukomanawo akarima munda kwangu wani bhuku ndorine vanhu vakarima munda kwangu nezvakaitwa mabasa because ndaanda kutonyorera nawo pasi kuti iwe ningi wandisakurira ndatoona kuti uyu akushandisa verbal way saka inini ndiri kutenda kuti iye haana umbowo wekuti akandiitira chinhu inini handina umbowo wekuti takamuitira chinhu saka zvakanaka izvozvo handina kushora zvatomwanidaro patakaenda kwashe ini ndowanzoremekedza mutemo ndosaka ndisina kumbobatana naye kambotukana naye kambodii patakaenda kwashe muswero akasvikoti ndakaitirwa zvandakaitirwa but imba yangu inini kuti yaifa kuitwa $100 3 roomed house nevaranda yaifa kuitwa $100 ndopataona kuti aiwa nyaya iripo bedza haasi kuda kungobhadhara asi basa akadini hake akaitirwa kunyange kanzi tikuaka toilet ndowatikutanga kuti maybe $100 saka ndomashoko akabudisa pamberi pashi but yochikosha nyaya yapera tamutandara yochikosha iwo iwewe wati mombe dzakapiwa kairi dzekushandisa pagecho kairi iwe kwako zvako wakaimba yese kusvika paroofing
mombe wapiwa kairi kutakura foya wanyimwa kukaravheta hana urwo vakabedza zvakanaka mambo ndokupindura ipapo chakatanga imba mambo ndo chakatanga mvura isati yadi yayo isati yanayo right ndosindisa zvidi papo nawe iripo ndeyekuti wese wazi uyu mukucha uyu mombe haana mombe dzaainadzo ndedzamukoma baba wake vakashaya saka akachengeteswa nana mukoma wacho umwe ari kusouth umwe ari kuharare saka pakatangaaanaudze mombe aiwa tazvinzwa kuti haana mombe hamusi kunibata chati aitadzira kunorimira uno paiuya ana mukoma wake ndonguva yapanha kushandira uti saka aitya kutaura namukoma wake ndine pisi jobho yanu hani kuti ishe wakakanganisa kuti wamuti abhadhare mombe saka ani hakuna izvozvo ndozvimwe zvatandasiya kuti nekuti waripo tipei umbo hwekuti makamanisa svika pamombe handina kumba judgment dai ndakamupa judgment kati handisina kumuudza kuno iye akati nawo ngaive kumberi kwese kwaikwa munoda handina kumupa judgment iye akati anokwanisa kubhadhara kuti 20 years uyu mana muti unodei uyu akati mombe uyu akati handikwanise ngaive kwainoda allright saka tosimuka yedu toenda varudzo mirire timboite break vatimirira henyu vari kuti mhanya kudai timhanye kwavhipi waiti wakapanana basa Yes.